Nimoti ndombopo kana naswere. Ine ndimboni pane chakaipa ini kuti mwana aende kumurume wake kwakunaka uko. Asisi, indeti kana dai anga apedza ke chikoro vatete. Hapana chinenge chakamboipa waingobva atoenda ake. Iwe unodzoka kutaura somu unoguta pano pamukova zvaira chokukwa zvaura ndozvinokuneta izvozvo pano pamukova iwe. Wakazvivere nyaya isahwira wako. Uri zvewa munoti misodzoya. Kwaita sei matanga zvinyaya zvako izvi. Kwai kumba kwako kwakatora masaga 200. Shamwari akanotoenda kuno rodzewa. Kuno rodze kwane isi mudharari yato. Pane zvani vanhu vemari zviya vanomaziva. Masaga 200 zvakenambo kwanani. Kwana musodzi. Musodzi ari kuya kutozotogwa nofunga pa weekend papa. Kana ndangowana mudhara. Sokutaura kwatakaita. Zvedu zvakangosilika zvakanga. Aiyo. Ndopi kana mbi yangu agonimuchadu akapera sore nemamhasi. Ndotoreza ikudza rasina kuborwa mwana wangu. Kana ndangowana zvinhu zvakarongeka. Ndowedzera 100 bucks pasoro mabucks. Zvokwadi here? Mwari vanewe musodzi. Nyari vanhu vakuru. Uda kukurodza kuzi dharari yariya. Asi mwari vanewe shamwari. Kana waenda musodzi, unozvichengetesa. Ungori mumwe wevanhu vanga vachindibatira munhu wandaidisa. Chengetedza umhandara wako musodzi mwari vanewe. Wanje basa rinopanaka munina. Uri kundinzwa? Ndiri kutengesa mumiri. Ndobasa rine mari. Ndora unotoita muno mumasvingo. Uri kuona ini zvandirizvo? Uri kundiona? Unochingwa kuti sisi vari kumasvingo vari kumasvingo kachi vari kuite? Ndobasa riri muno rine mari. Ini nangu iroro basa sisi ndichagirewo rimwe basa ririnani. Vanjeni sisi ndine mhandai. Hakuna here rimwe basa chero rokuwacha chero ndogona sisini o. Kumandara ehe. Newechiedza kunisodza riri. I hate you. Give me my money. Asuma funga kundo zvinondiraramisa. Inako chete iri kundipinza mune zvinhu zvakadai. Kundiona mangwana inini. Handidi mari yekundiona mangwana. Chena kure neni. No! Don't touch me. Don't touch me. Ukushemi. Mandara wangu watoenda. Mukoma, ini handioni pachine chichamisa. Kana mai guru vanova ivo vane guvhu remwana wenyu. Musodzi. Vati hapana chakaipa. Chasara kuti ini ndichisenga tswanda. Nayo kumuridzi wei. Saka mai guru handichiona pane chakashata ini. Ine ndimboni pane chakaipa ini kuti mwana aende kumurume wake kwakunaka uko. Asisi, indeti kana dai anga apedza ke chikoro vatete. Hapana chinenge chakamboipa waingobva atoenda ake. Iwe unodzoka kutaura somu unoguta pano pamukova zvaira chokukwa zvaura ndozvinokuneta izvozvo pano pamukova iwe.
chiedza vasikana upenyu hwanga ndichazoti ndaita sei vabereki vanga ndifunga kuti gore rino vangabudira kuzondiendesa mberi nechikoro ini mudzodzi shamwari rega kudaro usacheme iwe kwete zvipfuyo zvakapera teme yapera iyi nzombe yakatengeswa ndiende kuchikoro kuti gore rino tinoenda iwe asi iwe chirega kuchema zvinoita shamwari naunda ndichifunga kuti kana ndikawana chero kubasa kumba kwenyu kana zvichiita ndigosuka hangu mundiro ndichikwanisa kuzviti ndizviendese kuchikoro aiwa musodzi mwari vanoziva chiwana zvekukuitira ndezvekutoshinga shamwari unoenda unopedza chiri chikoro iwe ndogwadzi wako chiedza nezvose zvandaiti ndoda kuzoita udhokotera muupenyu hwangu kana ndakura zvino ndichazovei mangwana ngakudaro musodzi ngakuchema unoinda shamwari zvinoita musodzi chipukuta musodzi pamatama unoenda kuchikoro yesvina chiedza esi Susan mwari vanana musodzi esi hako Susan ko kakanga wakatsvuka maziso chi warambwa wadi Susan ndikakudzosetamba namusodzi makuwa nemusikana uyu ka nhasi ukabva watirega tisiye vana Susan vaya kuchikoro vangoshandisa vendanisangoreseri kuya kuzoita makuwa paanana namusodziita zvinotipindeso naSusan ndosvaanondiita vanhu vese hazisizvo musodzi iweza upenyu hwako shinga shamwari mbuya maizova kumakwira sei ine chidhomo ndaswera ini ndaswera zvangu kunhasi apa muri kubve muri kubva kugadheni andiri kubva pane zvinhu zvimauyi zvangu zvandai ndichimbogadzirisa zviizvo zvombuya musango kwewe chidhomo kahaisiyo nyaya hombeiwei dzarai gore rino ichationesa chisioneko azeniye zvino ndapfidza makaona zvakaitwa vanhu chero pakuya mabagwe paya ipopaya paya kutozama nekusakura kutoti achidhuma iwe zvakaoma ufunge zvakwezvo saka vanhu vodini nekuti iko zvino vanhu vari kungogwagwaidza izvezvi vadhuye izvezvi vaingochema usiku kuhosanzanina kana kudya for 2 days kwevo sabhuku anonzi akapuwa mabagwe akalauka zvakaoma iwe handi munoona masabhuku enyuka inei nimanje mbuya indoda kuudzai inini kazvikaramba zvichidaika ndotokudza ndinoenda kusouth aiwa chidhuma haindienda kusouth handimiriri zvakadai ikona mukatarisa mwana wangu kwamai alekuya alekuya akauya akavigira mai vake peki yemukaka peki yeshuga nesaga reraisi achibva kusouth indogara muno njinzwa ndisvave asi tinorarama chidhuma topabuda here apa tinobuda siriasi rinondereda tinopabuda but hanzara yacho zvayo asi muri kusimba muri kudyei kuna iyi chidhuma muzukuru ungazodaro zvinhu here iwekaunoona iwe muzukuru dai zvinezvi kamunomuka ingori nzara yeko asi zvinokada kuchikudza pamukuru wangu imbi chidhuma ini ndanga kutongofunga kuti ndichingofamba ndichodi ndichitoenda kwandiokuenda asi wombuyaka iyi zhara iyi ichationesa makuna kuna iyi ndotisonekomuchataurazvoko mambozi mutova ripi tichipera kudai iwe zvakaoma zviya zvi saka pamaendepiko apa mbuya rega ndina ndinokugadzira zvisokoto zvangu regai tikuperekedzei mbuya nhasi handina zvekuita zveni ande zvakusoa mbuya maisova ini hangu iwe iweka iwewe zvakaoma riri munzeve vatete asi nhau iripo manje yasara nhau ndiyo imwe yokungoti imisa vatete ndimasara nenyaya nokutaura nemwana uya zvanzi henyuzve aikova zvingaiti imisa vatete ini baba ndingachitaura nai zvinotoda ini ndinovimba kungomuti chete kahwani do vakuru vakati chinono china ticha ko ndakuda kwanyora bhazi richifamba kwana zvanzi saka zvomboita imichitaura ini mwana ndomutaura naye ngoti bwibwibwibwibwi hiri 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 svikavo kuvatete mamadoya ndavuya zvanzi ndikati komai guru vaindiepiko ndandichimbogwanako kuchokonyora zvibagwe zvangu nondadohwa hwirenyi havadi kutaura chirasha maswera seko chikandamina nhamburiko zinoita kusunda nhupi mukadzi wangu kutaaomire mvura zvakaoma nei mbuya komuri kuzviwa here zviri kubuda mumudumu chidhumu zvokuti chii zvekai kwanzi chii futi imi hanzi baba vamisodzi vari kuda kuroodza mwana kuna kunaka kwanada kuroodza mwana kuna kunaka iwe kunaka uyeuyo hasiyewo kumboita vakadzi vacho herevo vose vakafa plasi kuti zvinonzika zvinenge zvinotakuti anenge anitoni ane zvikwambo kauya plasi mugwere uya dumbu riyari harisi rekuremari nderekugwara kuvapindwa nei naiwe hanzi nhamo yavarova zviya zvekuti chero ivovogaka vaakuona kuti yava hwesheroi
Asi unga pagara here mwana iyi vakabva vakati 5 vose. Unga mbuya mwana uyu uchiri muduku. Ii ndozvadhuvaka. Ndozvashupa. Ndozvashupa izvo. Kuti mwana uyu muduku muduku chai. Ah zvashupisa. Zvashupisa. Asi problem iripo ndeyekuti mudhara uya wamisodzi uya. Izvi. Waimbova nemari kare. Achadi kugamuchira upenyu hwekutambura. Anofasira dzi. Nu, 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 Dine kono kuti chidoko chiache kuti umbuya tatoti uiso mabachura toana wo. Ivana chidoko kamozvitorera. Uya ndokutireshera vo. Ah ndopakareshewa. Ipapo pakakanganisika zvino. Ndopakakanganisika zvino mudzuku. Zvino nyaya ichocho kumira kuti. Ah. Ii nyaya ike. Ndokutonetsa naiko. Kwai chasvika ka? Ii amen. Agora rindo. Izve zvingoterera mbiya tatera. Chotaura, tatera, chotaura, tatera, chotaura. Vashumi. Vana cheiko vanini? Ah, ndikuona muri kushanda zvevatete kudai. Iwe regandite zvimurivo zvacho zviite zvakanaka. Masera sezvevatete. Taswera masera ose mwana wazvanzi yangu. Ah, ndangoswera hangu ndati regai ndipenda kwavatete ndawana mai zvekuti kwai mamuchinditsvaka. Eh, wagona wauya mwana wazvanzi yangu. Zvino kwakanaka. Zvawana ndiri mumunja kudai mugarden. Ah, tochingotaura kwakanaka mainini moti kungaipeiko. Ah, ndanongoshaiwa zvekuti zvandadamba kudai. Kana pana kana chakaipa. Oh, pana kana chakaipa. Inyaya inoda kuti iwe wotodzikamisa hana yako. Muri kuzviwa mainini. Ini ndini vatete vako. Handingakurasisi mwana zvanzi yangu. Nyaya iripo ndeyekuti tinoda kuti tione kuti tingaita sei kuti musha weduvo sezvo uchiona vurombo hwanyanyisa baba namai vachitambura kuti tingaita sei kuti tibudevo tive pari nani. Nyaya yevatete yakandiomera. Ini ndatova kusurukigwa kuti ndichadine chikoro changu. Chimira zvenhai kuchema mwana zvanzi yangu. Ndakuudza kuti dzikamisa hana kuchikoro unogona kuzoinda nenguva iri mberi. Kana watanga waita zvandoda kutaura panguva dzino. Asi makandiwanira basa. Haiwa mwana zvanzi yangu. Inyaya kuti iwe unofanira. Iwe unofanira kutopedza nhamo yedu pano. Ya baba namai vako. Unongovavona kuti vanodii muraini. Saka iwe ndiwe mununuri wavo. Handi unozviwisisa. Iwe unofanira kutonorodzewa kuna kunaka uya business yenyu. Vatete, mumusodzi mwana zvanzi. Ini kurova nedzarari yevatete. Chotodii. Tosvino zvamaironga namai nababa. Aiwa mwana zvanzi yangu. Vatete. Hapana chitsva, ini handikurasisini. Ndini vatete vako. Ndini ndinotokurayira mwana zvanzi yangu. Chiregai kuchema mainini. Ndakatora ndakaita zvechikoro. Ndinovimba newe, ndinovimba newe. Ndipeo moto, yes, ndipeo moto. Naimwariwe denga, naimwariwe denga, naimwariwe denga. Achauya chose mudzara. Ndoda kuti muite kapa. Ndoda kuti mutore masaga enyu andakakudza ini. Sekutaura kwandakamboita paya. Kana makwanisa. Handizoni muchitambana ne. Bare kana makwana ndikangowana zvinhu zviri zvitsva zvazviri. Kuva Tokutaura kwandakangeita mwanangu.
Siwa dindara. Ndowe zirashi? Mudzimai wako. Ndowe zirashi? Mudzimai wako. Dino pama. Ndowe zira 100 masaga. Dino pama. Mdara masango. Iku dharitina mbubaiwa. Kana kuwa wana. Wangu wangu. Right. Mudzira mdara masaga mavi. Mati. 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 Mwanangu, baba wako anongoza kuti ndivachanda gwinyira chairo kuruma kwegu. Zvokwadi ndinotosherawo kana kuti ndakatosha kuti ndodi, asi zvongoita zvemwanangu. Kuna kauya murume pavarume hanyadzisi. Iwe zvotongoita mwanangu, wochitongoshinga kungotonochengeta musha wako. Ndozvatongovepa hapana zvatichatongozviita. Iwo chitongotevedzera izvo zvakatongoitwa nokuti ndina zvandingambokwanisa kuzvita mwanangu hapana zvandichadzora kana kuchadi ndakati vakonewa vaini baba vako iwo chitongoshinga imbore nhamorudzi chaiyo inganzwa ndirodzewe ini kundararira mai ndozvakatoitika zvemwanangu zvinoina ndichahosisiwo kuti ndodii ndakatokonewa zvatoramba mwanangu ndozvatongovepa apa Iwo chitongopedza namaye pano mwanangu. Ndengoshira kuti nikazoita dokotera. Ndozosumudzira imi vabereki vangu namoyo pera pamusha pano. Tose chanonenewo mwanangu, asi hapana zvokuchatozvita. Wochitongoenda ikoku, asi kwakunaka kunyadzisi wani mwanangu. Une zvinhu zvake wani kunaka. Wochitongotedza zviripo. Mashinga here mama. Masikana. Chirega kuchema mama posa munoti gwadzisa moyo. Ino vedu we, ha? Matoshinga. Chirega kuchema mwanangu. Ah, vasikana. Ah, baba vakandiitira zvimwe zvokwadi mukoro uyu. Kwakashwere nyaisawira wako. Uri zveva munoti misodzi uya? Kwaita sei matanga zvinyaya zvako izvi. Kwai kumba kwawo kwakatoya masaga 200. Shamwari akari kutoina kuno rodzewa. Kuno rodze kwanesi mudharari yato. Vanozvani vai? Vemari zviya vanomaziva. Masaga 200 zvakenambo kwanani. Kwana musodzi, musodzi ari kuya kutozotogwa ndofunga pa weekend ipapa kunororwa vasikana. Nemasaga 200. Nureve iko yonewe nzare gore rino zvichatonesa namuiwe. Eichaonesa imi. Kana nesu kati chatorodzewa zvinoreva nzare. Istone izvedo na Susan. Kuti musodzi akaita sei? Akarodzewa. Nemwari. Handi zvoitisira kuchikoro chitama. Ucharodzewawo. Unorevesa iwe. Shuwa babereki vanodaro ne kuendesa mwana nechibage chinodya chichipera. Aisedwa nwana kamusikana. Tokonai marodze wawe sana Susan na baba bedu vanowana. Tichatodzidza kusvika ikoko kwazvinopera chimodzwa na Suzana. Tonana kamusikana. Ni makayi musodzi asina imwari. Nekuchema kwaanoita every day achingogara achingonyunyuta. Sendo zvakampira sera kuti musodzi. Ah, mwe wangu norwadza. Anogara achingochema mwana uya. Ah, zobiri kwa kila sadaru man. Chiesa! Chiesa! Hii, musodzi! Ndiwe! Ndini! Hii! Chokwadi ili chandu kumbwe vasikana. Chokwadi vasikana hako chieza. Saka watete wako varu kutichi. Kume wako varu kutichi msozu. Zame wako na watete wako. Vesi varu kubumirana nasho chieza. Vakatopiwa 200 bags na vakunaka. Ni kuna kwe chikafu chete msozi. Nyarara kumaru manuzi wa msozi. Chieza chindi batirao.
ndokubatsira sei vasikana ndingoriwo munhu ndingori mwana ndiri kuda nhamba nhamba dzani anonzi ani musikana yakaenda kumasvingo uya mutaun dzanenzi dzanenzi ndinodzidziva nemusoro ndoda kutotiza ndinde kuma taurira pasi musodzi enda kuna nenzi anonokubatsira mwari vanewe musodzi wazvinzwa ko nhai chirasha ko mwana mamise piko mamaonawo musodzi uri momba mako hamo ndatombobva kumutarisa handimuoni haiwa zvakazowirirana vatete vaya zvakahwana ndoandokaungiraaaderokai pane pari kusarira sara kandogara zvakanaka nemurume sakuenda kunopangwa vamwe mazano bva vanenge vatondozvandooonachirasha haiwa ndatamuchiratevedata dzarungwa ratoya vabva vabhazi rakasenge zvidhakwa vabva vasvika vatete dhamuka hangu mamuka here vatete mamuka here vamaposa konhai muroora mabvi vatokuvara paniko tsika dzakadyiwa nembwa tatichagowisisa here ndatoti zvekuda musodzi zvaadai mangwanana anokuda wamukira iko kwamuri zvazvaona muri kuuye musina wadi eri odo kukugadzira ikapi ini muchiona ndichimukira izvezvi ndati tinopedzisa kutaurirana nyaya ndiona kuti wo ndarini sezvo masaga akatouya kureva kuti hako kumba kwenyu haako uyu haana kuuya kouripi anoenda mvura mati musodzi ndikati musodzi hana haako kumba kwangu haana kuuya izvezvi ndatirega ndimukire kuchimangwanani tizotaura kuti woenda rini nokuti masaga akandazviziva ndazviziva nyama yakanuna nongotaura yoga ndaona mabvunza enda mukadzi umakusunaunoune zvaanoziva ndoyango mukachibvunza kauti mamukasei hana mabvunza mamukaseizvinochirasha mukarova mukadzi ini ndiri pano izvezvi pamwe mwana waenda kunotamba uko kushamwari dzakeauti mwana hakuna kungaenda mwana mukadzi asingazihasha dzinobetsereihasha dzinoachirasha andikuzvizina basa pano pamukovaiazvanzisaka unotodza kuti kana kungoti mamukasei chirasha panoipo uri kutamba ngati tivonai kuti todii achitamba kupi hana anodira azvita pamukova pano ndo manonzi manenzvimvura chaoangotanga nemheremhere raimiunoziaamani mukadzi uyu mwani zvinoshureizvanzi mwana tinomuwana ndozvitaura ngatichimutsvakai mwana ndinamba dzachonazvo dzazisi vako andokubatsira akomusisi vako vanonzi sisi nenzi kwewe unonzi ani saramu tinonzi musodzi orit ndo namba dzacho kaidzi orit iri kuringa iri kuringa ndine musikana anonzi musodzi panapa tarai naye ine dambudziko rake yelo sisi and sisi nenzi andi musodzi ndiri murenge yemasvingo kwamucheke usabva ipapo andiri kuuya izvezvi please usabva ipapo ndakutouya allright zvakare kamwe kamusikana kemuraini kwedu kumusha kwazimuto kuuya muno masvingo kana mbondiudza kamusikana kamusikana
Saka zvekutaura nanozvikona. Ii, handimbozivi, ndoda kutonokatora ndinzwe kuti kauya kuzoita nezveikuno. Saka anozviziva here kuti kunongo kwati vacha? Hanje kwina ufa ana here mupondoro? Ah, ndakakaguma kudhara kachiri kacheche. Maybe ike zvinokuda kajela. Iwa days kune mwana mubiki queen. Ah, vende kamuchiya kuzopinda mustyle. Kana achitoda help yangu inini pana apa queen. Anotopinda mustyle. Kombuya. Makai we. Kwai chizvo zvare iwo chidumo iwo. Hanzi musodzo wakatiza. Ah. Kwakatiza. Bongo watotiza. Moda unizoita muzvizivi. Handizvizivini. Hanzi wakatiza. Kutonzwanewe. Hanzi wakatiza. Kuna ungagarira kurogwa mwana mudoko akaita zvoya kurogwa nezidhara nezidumbu riya. Vanga vamunyanyira. Vanga vamunyanyira. Mwana uya vanga vamunyanyira. Asi ini zvandiri kufunga ka. Eh. Anogona kuzvisungirira we. Kuti akatozvisungirira ndi. Ndino nanzo kuti ndine point seyako chidhumbu. Mwana mudoko akaita zvoya akaiswa pressure akaita zviya mbuya. Anogona kutongakazvofanditi. Chinogona kuitika ndechekuti unozvisungirira. Eh kana kuzvikanda mugwizi muna shakashe. Yesh, ikuna shakashe uko. Ndoko anto zvikanda hanimondwa. Saka izvezvi vanhu vese hanadzi vakabatira mumongo kudai. Zvikurema kuisa. Vanonyanyira vamuka vanga vamunyanyira mwana uyo kutoti ii unoshaya kuti naiwe. Kombe mabika. Ah, kwani konda tichochekerera zvizvo zvimauyi zvezvangu izvi kuti ndi. No problem yenyu ndoya ndokudza nyaya dzona kidzaka. Ndakudza mabiki kana chini. Ai, vakachidhumo ndombokupa wani. Ndimbo kupa wachimira zvitingo kutidzira zvimoto tibike. Ah, alright, saka regai ndingaenda pama grosa. Ah, chiregai ndinde pama grosa ndokutsvakira idrink handitika. Imondi bikira mabura. Imolawo mari yangu zvekondaka ndakapedza kurova honde endairwa kwa kumba kwemudhumeni zvo. Wakandopedza? Eh, saka ndiwa ndokuti idrink chilita mbuya. Wakashanda iwo. Auti mwana rotiza iwo. Mbuya. Zvakaoma zvabetika. Mbuya. Makati henyu sisi. Ndipo akadini ini? Nan Nariseva mukovo. Ah, ndakacha zvekubva kumba nichitiza. Uchitiza? Yes. Kasi wakaba wakapara mose. Ai wasisi. Saka chi? Mama na baba na vatiti vanondrodza kudharari anonzi vakunaka. Ah. Saka urikuramba kunaka nemari yese yana iya. Ah, ndinomboita zvechikoro ini. Plus mndoro uya yakura inanga ndivadi ndosaka ndauya kunosisa kuti ndemandibatsirawo nezvimwewo zvimabasa basa okunoti ndikwanise kuzviendesa hangu kuchikoro. Manje basa riri panapa munin'ina uri kundinzwa? Ndere kutengesa muviri ndobasa rine mari ndoraunotoita muno mumasvingo. Uri kuona ini zvandirizvi? Uri kundiona? Unochingwa kuti sisi vari kumasvingo vari kumasvingo kati vari kuite. Ndobasa riri muno rine mari. Manje ni sisi ndine mhanda. Hakune here rimwe basa chero chero rokuwacha chero ndogona sisini o. Kumandara he. Chero kutsvaira ndotsvaira ini sisi kudaro ndogona kushaina mba. Hazvina kana basa izvo zvazvina mari zvishandi muno. Ini kana uchitoda zvehelp yangu wakutoita zvekutengesa muviri handi. Kana usingadi izvozvo unotondora zvako mastreets uchirara nenzara. Urikundinzwa? Kauchida help yangu wakutotevera rimwe crew wakutojoina pano. Ukutochema? I want this. Ai ai ai. Saka omera mboto razvibviri nokokota. Eh nzungu papo. Eh nyimo papo. Eh ndakakubudza panapa. Mwana uripi? Mwana uripi? Chiteretere. Ina vakada mufaro nenyeye mwana iyi. Nguva nenguva kungodai hei mwana kungodai hei mwana. Saka ini ndofarirepi ivo ini? Ah. Ino vene ngogara vakangoshungura. Ndakakubudza kuti mwana wako chagona akagona zvese. Uri varongondora svingo nedzinoera. Zvegone kuna kana muzivewe. Kuna kana muzi maina kuti muchijama bagwa kunaka tichazvigona izvezvi. Asi chirashaka kana mukadai ini mai muchingondionesera. Kuomeserani? Hazvokwadi nokuti ina nhakana chanombozova pamusoro pemwana uyu. Dei ndanga ndakaziva. Mushe ndakaziva iko ini. Pakashaika vatete vako iwe mukadzi wangu chaiye chaiye ndinga ndinga kutora iwe mwana wazvanzi yacho. Vakadzi vachidiki munoneta. Mwana anozva kwari zvotiita nezvekuti iwe zvanaka. Handiti Mwari vakati vachiziva. Iwo kwata mukadzi uchidiki ndiwo chindaka kunaka kunotsiva mwana wazanzi iyo. Yeso ini ndavari kwandaka kwakunaka zvokwadira ini rose rino
kuti kudini haye waisitaratere. Ndoraramirarai. Ndiri kwa kunaka. Ndoraramirarai ni. Ah, musandi. Asindi murawei. Unomuziva iwe? Achirasha musandi nero. Ah, papa nei. Yekuti unde kwa kunaka uko. Eh. Ah. Uchida usingadi apa ndo pando mira mira se jongera toro mungai pachichi maso we. Kuti uinde uko. Zvino ini ndofira we munhu wandisingazoti wakaendepi. Unoziva zvokwada wakandiparira. Mwana unobva mukova mhana simumai asingazoti mwana waende mhani. Asi shavasha ini handitombozivikana kuti unoona mukadziveka. Unoona mukadziveka. Wakulipinda muhombodo. Kuti tei muhombodo chama chaimo. Zvino kuti taura chokwadi zvano mwana ndakaende kwakati. Totevera mwana. Mwana zvokwandovurawo nomurume uyu. Muchada kundoona pano ndiri mupenyini. Kunaka wandiparira gore rino zvokwadi. Kunaka ndiwakuparira. Kunaka. Hana waparira. Handiti mwana ndiwo akanyengera. Iwo zvoita tevere mwana kwauka mutora. Mazomaviri matatu ndakona mwana ari pano pamukova pano. Zvokuti nzungu papo, nyimo papo. Tostora mwana dzoka pano. Wazviwa. Pasina izvozoka. Ndoku chakataiza imbva kuseka kunyera mechigono chachiona pano pamukova. Handiti rwizi nabasa ini. Zvokwadi ende wakangondiparira. Weni kana mufaro zvokwadi ndongobva gore rino ndichingoshungurudzika. Vipi gore rino ndokwani kuri bakwa chete. Ai nana kana mufaro ini. Sunga vuso zvenhema chaiwo chaiwo. Ndokutorevesa kudai. Sunga vuso zvenhema. Ah? Eh? Oda kunyepera kuchebete wakasungirire nyoka muchihunu. Ah. Oh, happy. Ansa ndabosa ngane. Manda Pauri Ansati. I hate you. Give me my money. Oh, my baby. Now, look at that foot, my one, my baby. Ask me for what you want to do. Ina mochete kundipinza mune zvinhu zvakadai izvi. Kunoona mangwana inini? Andidi mazve kunoona mangwana. Chaina kure neni now. Don't touch me. Don't touch me. Oh my God. Ah, Danita!
nasi pano paro pa fazwa. Eh, wakati zina mwana mkwe. Ah. Zina kwa wone kwa nyangu wana papa ni mwana mkwana kwa ati wana. Wanu hawa pa wanu. Ah, zaadi wani mdara, takawandi wani basa mani. Eh, sunungu kwa mwana mkwe. Mwana itaka uya ni sunungu kwa mwana mkwe. Takawandi wani basa. Eh. Ah, bada nisiku gara manji. Ah. Nisiku gara mdara. Kwa sani zina kwa funzi kwa hiri ni mkwana. Nisiku gara. Eh. Mdara, sani ya kwenda kuri. Nandada kuzisa kwenye edu ya ofa. Msikana ofa. Ah, iwe. E garo ziba kuti mai mkazi wa baba. Aiwa hizo zo ndiri kuziba. Sa ofa zva baba. Ah. Musikana ari pano. Aiwa zvo mudara ndiri. Uri pano. Ari pano. Ende. Zvokuti ndogona kuti muona hizo zvi. Anya ari pano ndiye kuti uri pano asoti kuti mwana amborairwa. Ndara. Mudzimai ambaudzwa mashoko mairi mati kuti aziye kuti mushano batwa sei. Hati ndizvokusodesa zvakana mwana. Kuti kudaro mudara. Eh. Musisaika mudara. Eh. Aiwa ndizvimunhu mukuru ndinechida kuti zvinhu zvangu zvifambe nenzira. Ndiri munhu akaronga zvinhu zvake. Ikuti by now ndafunga kuti musikana ngadai atovachi atovapadava kuti zvisinei kana nini muchiti zvinhu zvakarongeka ini handina nguva ndango yakunonzwisisa kuti zvinhu zvedu zviri munzira here hangu kupedzisira kwauri mwanangu kunaka handiti sezvandarango kuvimbisa musodzi aiwa ndewako aiwa unenge angoda kutambire peri ndopagomora zvakandesere kwemba makwakarobesadza kana ndangowana mudhara sekutaura kwatakaita zvedu zvakangosilika zvakaaiwa ndopi kana mbuya angu agoni muchadi wakapera sore nemamasi ndotoreesa ibvunza risina kuboorwa mwanangu chimira mudara kana ndangowana zvinhu zvakarongeka ndowedzera 100 bags pamusoro pemabags aya zvokwadi here ndowedzera dzimwe 100 hapana mubvunzo wakatodza mai vakwe tangoona here mhandara zvoita halo halo ya ndiri padhuze honorable ndiri padhuze ipapo chimira ipashopu kandosvika izvezvi ndinosvika izvezvi ndikutouya baba ndisina nguva handazvihwa handazvihwa mwanangu undovafarisa ikoko uti kai ndiri vapenyu alright baba apa pane chamatinhari cherume chamakuvangu cherume vamwe vana vagere vokufamba kwacho ndokuti mukuwasha zvo kori kuchemei nhaye musodzi ukuchemei mandara wangu watoenda musodzi ndozvaungachema here izvozvo ndozvaungachema ini wangu wakangoenda wani wapiwa mari itsvoni $20 umandara wako waira $20 yoga yangu ndipai inga zvakaoma zvangu zviri nani wangu wakatoendera mumbe mbiri kumusha uku iwe umandara wokuendera $20 munomutown omari yako chengeta ichawandi naiwe pulo kulezi ndakakuzainonzi pulo kwete pulo aiwe zvezita rako hazvinakana nebasa rosenyayenyuti ndozvatakataurana here kulezi moni ngakupai 20kg shuva pamvura izvo dzidzakara ndimiwo asi pakaita wakanakirwa asi kuti utenda wakangatobvisawo pashoma panoenda ane majaku majaku iwaya iwo majaku majaku iwaya kana ndimiwo murioti chii ichochi murinonamata shona tokwewo shoma ihwohwu asi ndozvokwadi zvokwadi handine mashoko angu aiwa imitoro yechibazo chenuyeoaaaaaatora shoma chese aupa yakakwana takataurana 20kg pamvura izodziya kana ndimiwo chitore menogona nongochitora kuti chisaga chaudzokera zvomene manje musodzi ini handichakwanisi kukuchengeta ndicho uri kuona zvauri kuita izvi uri kutiza ike zvino wakutokwanisa manda una kana mbondigira $100 panapo musi unondi musi uno wakandigira $20 yekubviswa virginity chii ichocho aiwa musi uno ndi musi uno wakauya sitombori na mari unorarirwa mari here aiwa sisi ini nanguwo basa heraninatso kurigona ndichangotangawo sisi asi ndo mukani pamwe mukana ka ndinogona iko zvino ndiregererewo nezvaiitika vamwe vacho vaingondibudisa mumba macho ndisina kana mari vamwe vacho vaindirova sisi unorohwa wakapusa herewe hanambona mwana akapusa sewenyu ndozvawakaira mutauni izvozvo
Inani ngachengete munhu asingakwanisi kutigira mari pano pamba. Manzi yakupera. Renti inoda kubhadharwa, fudhu inoda kutengwa. Unotengerwa na? Wakatotadza, ndakakupa mukana ukatotadza. Mangwana makuseni uchimuka wototuta mabhegi ako wodzokera kumusha. Handikwanisi kugara nesimba yakadai. Mangwana wotopfeka mabhegi ako wotodzokera kumusha. Handakana hama muno masvingo zvamunoziva sisi. Zvinombondirasirani? Ndotangira papi sisi? Chindipewo mukana kokupedzisira chete. Ndingaitei? Ndokumbirawo sisi. Manje ina ndisitokwanisa kugara newe pano. Nhasi chako ndatopfeka mabhegi ako uende. Kozi renti yepano inondidhurira, chikafu chepano chinondidhurira. Handingarambi ndichengeta sinda yakaita sei. Uri kundinzwa? Kuchema hakuna zvakunobatsira. Kuchema hakubhadhari renti. Eish, vanhu vanochengetwa unonetsa serei. Sada kujairira vanhu mhani mudhara iwe. Havatodi kumbotokuona. Regai murute mwana wangu apa. Mukwasha wangu uyu. Vanhu vasingatokuona pano nhuwe dovi ndozvino kunetsai. Kungomisaiwo zvishemise muborotswa nezvo. Ranijairirazvo. Mwana wangu avo. Ari kumwana wako. Mwana ndakataura kuti uripo mwana wangu, kuti mwana uripo ende mukadzi wako. Ndara usandijairirazvo. Yanguva yakadii izvozvo nemwana wako? Una senhe mwana wangu. Usandijairira ndara. Chinhu chandakati ini ndoita apa pandi. Usandijairira. Ndakati panhauye mwana uyu. Usamutsanangurira zvisabasa ndara. Ari kuti mwana wako? Wakangoshanyawo kungongona kuna vamwe pamasvingo ipapapo. Kungono zvemazomaniro dzoka takatomutuma. Ari kuenda kumasvingo uno chake? Ano chake kumasvingo? Nene mwana wangu. Anoraisa needzini? Hapana kana chakamboshata ndee. Iwe, chakashara chiripo. Anotora mabhagu angu here? Mwanangu mudzimai ndewa. Aiwa, sandirana zvemudzimai izvi. Ko naiwe chidhumwe musiku. Kudini kona mbuya? Ko zviri kuitika. Ndiudze. Hausi kuzvinzwa here nhai mukuru wangu? Ko mwana akandigeti. Musodzuya kana kuwanikwa nanhasi. Hasi kana kutombowanikwa. Mukuru kuti musodzi kubva paakatsvakwa paya. Hasati awanikwa. Kubva ipo paya chidhumwe. Ko ivo mambo vari kumbozviziva here kuti hasi kuwanikwa? Kuti iye mambo ndozviziva here? Mbuya kandoda kukudza izvinhu vanembuya maisova. Muno mumusha aya ndiwo anonzi makonakona aya. Nekuti ukaona mambo vachisvika vakusaziva kuti mwana wakushaikwaka nenyaya dzakadai. Taura hako. Airo gore rino iri. Zvationesa zvichationesa chisioneko chenyu chiri gore rino. Mvura muti inonaya pakadai. Dzakana kutonaya. Ndosaka uchiona haisi kana kunaya. Nezvaitika kwamusoro. Zvino akapedza 3 years achishaikwa. 3 years mvura isinganayi. Handiti. Chidhumo. Ini zvatondikandisawo kana. Mbeya ndosaka ndai kudza kuti ini hangu ndoda kuenda kusouth. Muno mudunhu menyu mune nyika. Taura hako. Morozo naikirosi. Kuripoere. Zvibhou. Utori kuite club distant. Handina kana kwekugara. Hatitozivi kuti unoita sei. Zera rako this time unoda kuita sei pano. Menyu wangu wakatooma ye. Hatitozivi ndotangira papi. Saka bhete kandiende newe one home yangu kwamuchero. Kuti hamuna mukadzi here? Kwamu handina mukadzi. Unotifira panapa, unopondwa izvozvo. Bhete ndotoenda newe izvozvo, ndotokuprotekte. Ndini protekisheni yako muno mumasvingo. Ungava wakakurira munamo une shungu dzekubirawo zambuko. Ungava uchidzungaira musango une shungu dzekukwirawo iro gumo. Tariro inopinda chango mumoyo makazara shungu idzo shungu dzinokupa shungu dzinokupa shungu shungu. Kwewe chidhumwe iwe uri kuzvifambisa sei pamazuva ano? Undadiko nai mbe. Aiwa zvauri kuita izvazvisiraitiri. Zvichi? Unobva pashabhini nguva ino? Ndakatonzwa kuti wakungoswerera pashabhini papapo. Newo madorewa wachinozva kuti achakuresa. Achandiuraisa madoroko vadhuve vakafa vasingamwiwani. Aiwa zvemashabhini iwa zvirepa izvi. Tewasiyana nezvemashabhini izvi. Nekuti zvichakuuraisa idoro raunongochimwa.
Mbeko juzi ndori diko, ndori di. Ani nukata wakapeka juzi. Ndrimurume, andi uichandu ini. Andi uichandu ndrimurume. Nukata wakapeka o juzi. Ose anishe mashabine ini ayaka kukanga nisai. Maserasi, akwe o mwezi mandara kwa kukanga nketuko iwe. Kwa mbweka kumashingo. Kushika kumashingo. Kwa kanaka ikoko. Chieza. Maserasi. Nuhare. Kwa kanaka ikoko. Eh, da mbono gazi sila chibetra angu. O bedra gura ga ita zi. Ka zira ka nyongwa baba vasiriwa. Ka rashika ka bo. Kona iwo ndikunzwa ka iyo nyaya ya misodzi. Kuti ya misodzi achanyora. Gore rino. Ah, ameno, ndezvamwari. Ii, zvakaoma zvokwadi zvokwadi. Zvino zvauri kuinda ka iko kuHarare kwenyu koko kaona mutsvaka. Aiwa. Misodzi asiku Harare. Ari kumashika. Amuzivi. Kwei akamboti musodzi ari kumasvingo ndiani? Vanhu vemuno. Newe chiedza kumusodzi aripi. Ah, handizivi. Chingotudzai wendo waitamba naye muchipamana. Ndiwo vaitamba vose. Ndoenda vose kuchikora hambuya. Ndimaenda mese kuchikora. Handizivi kuti musodzi aripi. Uwe unoziva. Wakatiza kurogwa nakunaka. Ende ndakudza. Ndo ano muzwa kasangana nemasvingo kuti ngaadzoke azorogwa apedze nyaya dzake. Nekuti izvozvi kunaka ka. Ari kuda kutorora mai lake cha. Saka otonomutsvaga iko kwauri kuenda iko koko uye masvingo enyata kugwayo. Ira otonomutsvaga adzoka rorewa. Nekuti izvezvi baba vake vaone kuropwa nakunaka. Anozva kuti kunaka ane mari. Ameno ndezvamwari kana ndikanomuonawo ndichangomuudza kuti musodzi adzoke. Izvezvi ndokwavanenge vachienda matsodza mbuya. Umufarisa zvako. Ndokwauri kuenda. Ah. Ndokwauri kuenda iwe. Ndokuzivai vana chiedza. Ah, zvakaoma vede zvino pane vanava. Vanoda zvino. Iwe chidhume iwe. Hamungavagoni mbuya nokuti. Asi unoona kuti chika. Iko kwatakunda donga iyo ndara yedu iyo. Kodzi chitarisaoneka kuti zvazvo kwakunaka kuti akufanira kurorani iye misodzi. Saka chitarisa kuti. Aiwa go iye. Mizi kunaka ndakahombe kuinzi. Akuda kuti rorana neva misodzi. Ndowotoda. Hanzwa kwadza baba misodzi kuti ndichatora mukadzi wako. Satoona mashiripiti ndiye. Uno gwara uya. Yoyoyo. Uya uno gwara ini ndikasangana naendo mugwenya ngambo zvita kumba kwedu. Harori sisi vangu uya. Ah, chitumo iwe. Akungoti ane mari dzake kauya. Ya one mari makona iko. Kono une zimota dzinyuwani rewe takakura kuda. Ndiye ndo machiko. Ah, ndo. Kweko kumwa. Ii. Uno mama dora no dzuro kutsira kure. Ii, zvakaoma zva. Kwakasika kuedza wena. Saka zvemaclub ndo zvako here mwana sika. Aiwa zvisiwo zvangu. Ngo ndakakudza nesroom club pakayozomutora paya. Kuti nema club ndakatoenda nekuda ndekushaya pokurara pandakauya muno mashingo. Ah nika ine mazino zveshuwa. So do I have to pay for this wonderful night? No, antombo nemari yako ini. Ini ndizve ma club ndakudza kuti handisiwo siri zvimandira, ndozvigono. I'm sorry sha. Don't worry, you can mukwanisa kungogara panapa. Ko basa vasikurida. Remumba. Basa. Eh. You mean unkwasa ndwanira basa? Eh. Hey, thank you so much. This was right now. Kupi kwacho basa? Ndinotorida basa. Oh, mbuya ka. Mbuya iwe here iri kunetsa mazwa. Ah, kwanzije futi. Hanzi kunaka, kunaka. Hanzi kunetsera kuna baba muzodzi achida mabako ake. Haiwa nemadzako iwe. Ah. Hanzi wakauya achibhubha akati kana usina kundipa mabagu angu ka ndopedzerana nawe. Gore rino ndinotionesa chekuona. Ine madzako iwe. Oh. Asi imi mbuya imi ndudze izvi. Izvi. Kuimi mbuya ndowakuti maokupinda napuro. Ah. Chidhuma iwe. Vanhu vakuzondijairira. Imi mbuya munoshuwa. Kwaenda pinda napuro papi. Mbuya. Munoshuwa kuti mungaenda kuna puro ini ndiri kwei. Aiwa unongovaziva vanhu. Ini ndinomuzvira nhaka yose. Vanongotsaura zvada. Munhu anongotsaura zvasina. Pula asina kana ndebvupa chirebvu. Muinde munhu asina ndebvu ndakazara ndebvu. Zvekupi. Zvekupi. Ne mambuya ndakazviwa makangwarisa imi. Vanonyepa. Vanonyepei? Vanonyepa. Ini sosi rangu rakandudza harisi newspaper manje. Ndakaudzwa pachena kunzi iwe mbuya vako maisova vava kupinda napulo wekuchigayo vachida kupwa chibage. Ende kurutonzi makanopopo. Ah, mirai. Kurunzi makanopopo tira chibageni. Inema. Iwa undizive here we. Iwa undizive here muzukuru. Ah, ndakangoti vanhu kungotaura. Inde yangoti wongotaura kuvani. Kungotaura. Kungotaura zvako iwe. Ende vanhu vanotivenga. Haiwa kutivenga havadika iko kuirana kwataita iko ko. Vana vachitona. Asi zvimbuya hamusadaro mbuya ndozvowa chilasi. Haiwa kuti munozva kuti ndiori apa. Ai vanhu vanongotaura. Vanongonyepa. Chisengai mugomonyi. Haiwa. Vanonyepa vanhu.
Tuaye pulonga da kuti mbuya vangu vose ava ini ndakangoti baba vamwe vanotinyepera vanonyepa zvavava mbuya maizo ah chijumo wangu muzukuru wangu ndiri kwa mbuya ende ndinendebvu sister muri sei kuri sei kunai vana chapongo ah kuri kuri sei vakadii vakadii ndiri mutaun ah madiri ndizvo makati tiri kungo dai dai ndiri nai timusikana zviri sei Unaika sister nyeri pa pandiri kuti ndakambunzwa pai muchitsvaga musikana webasa tipi. Yesau mwana wa sisi wangu kuzomuto. Alright. Ndaka ndakutsvagira munhu wekuziva. Ah, watogona. Apa wanyatso kutoita zvine musoro. Nekuti hei ha, unofamba tinongoona ana blacha matumira pamabhota. Yeah. Ndinotombomira zvakanaka. Yeah, plus ndinoona munhu uzoshandirwa nomunhu waunenge usingazivi. Ah, zvinonetsa. Yeah. Alo. Ah, continue. Ah, yanga yakanaya asi zvakazotsva. Notodikana zvakango. Alo. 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 Vakadiko vanangu. Siko makadiko. Chiteretere ndini. Ya. Kwanga kwakanaka vanangu. Kwakanaka. Ah, ya. Ndanga ndichiti ndivone, ndichipopedza zvimwe. Ah, zvikuya ndiya. Alright, saka ini uchangu chigara neni pano handiti ndinoda kunanoteerera. Chenge chigara tiri vatatu nemunina wangu, sister yangu aipi, yakambotifarira. Saka chenge chigara yanoitwa chamu, wakuna kungomiramira pamaguta. Ah, ndafara chaizvo, ndinoimbawo kuti tichashanda zvakanaka. Ndizvozvo, pamari apa, ndizvo, iwone yaunayo musoro here? Aiwa ndina. Saka chenge chitangirawo kana pa $30 pakanaka. Kanchange chitiwo kana ndaenda kumhiri yokuna Australia nechikuvigirawo kana nice. Ndinotenda maita basa mama. Handiti maita chii. Ndimoda munhu anongoteerera chete. Ndinoteerera mama. Asika. Chukwa. Shuwa. Zvapera pasi. Mata pasa. Tamtora. Ndamtora pasi rat gamtora. Right. Ndee mataura wana ngo. Aiwa. Yo. Mira bosa vataura zvakanaka. Nguva yavaifanira kutaura uri tezvara wangu yakapfuura. This is my time now, wazvinzwa mudhara. Handina kuramba mwanangu. Ndati uri kuzvinzwa here? Hautauri ndichitaura inini wazvinzwa. Musikana wako uriko ikudzarikamukoro. Kudzara unoziva iwe. Ndakukurova inonzi Satan wazvinzwa. Ndandirarara mwanangu. Ndakurova inonzi Satan. Handidyirwi zvinhu zvangu mahara sezvekeya wazvinzwa. I worked for those things that I gave you. Ungangodya masaga angu echibage iwe. From nowhere, kukomuka. Se moski dogo zvaropa raisina kana kumbosevenzera. Nai mwanangu naka. Iwa, hautauri ndichitaura. Kusvika mwana wako adzoka uya kuno kwazofesana nenini wazvidzoka. Azofesana nenini. I paid you kuti nditore mwana wako ndigare naye. Ndakambotaura tora mai. Iwa, hautauri tora mai. Chibodzikama. Wazvidzoka. Hautauri mwana wako wazvidzoka ndakakupa mari yangu inini. Ndani chito chimbotora kwa mudzimai wangu. Hai, putsaka. Handidanani nemvumvira. Handidyi mafuya harugwa mukadzi wako zvinhu zvakashakara kudaro zvinamanga anosvika murongo wazvio look at me haundioni zvakanaka ini ndikakwera ndichidanana namaganganga mukadzi wako ana manga akadambuka kumeso kunge chimwe chinhu I need your daughter wazvio here I need your daughter inini mukadzi ndewako uri kuona hafutsaka mhara dzanoudza munhu wandisinaye haundiudze munhu wandisinaye wazvio I want the daughter of yours kumba kwangu By tomorrow ndiona mwana wako kumba kwangu zvinzwa. Uri kuzvinzwa here? Uri kuzvinzwa. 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 I'm a very powerful person in this community.
kunaka handina kungonaka sekungozwa zara unoita kana kuva ndimunhu akanaka wanogona kungodya zvinhu zvake mahara kurudza zvari kutaura ndakanakira nyika handina kunaka zvaunonzwa zita rangu uchitaura I can be very sour semasau wazvinzwa ndirakukuratidza kuti inini handitambwe naye Welcome back, Mimi. How was your journey? My journey was fine, Akoma. And you know what, Chamu? I almost missed my flight because of you. Cha, zvizvako zvasinga batiki zvasvita kunetsa kuwana. Yande zviwana, ma laptop sandawana. You are very nice. Uchamaona. Oh, thanks, kana zvavo. Matimasiya kushoko? Yeah, I did. Aiwa. Maita bonda isto rine mamwe orders angachitodiwa saka ii ndanchitoshaya ndoita sei kana matoya nazvo habo yeah okay maspaka do you bring my suits dear yes Akoma I did I on demand funge nah shopa ina kana chii Ndizikana unzwa kuda kumaini zvoti zvinga serious mafarira ka odya ikauya kaivi ka ndokuti zvafara mapinda machena tama machena kana kugonera kasisita mbaka zonditi ka sorry saka ndoditi sister kwatanga kuwanze bafe Yes, but if you are this time, yeah. When you're on the corner, my suits are away and I'll go, ah. Kakuzai, chuma inini. Kwa imprembele shini. Beja kujizwiti. Tufu kukura imi, chai. Kushone ila joa. Because, hey, aye. Kuhi nzoti. Muka wana zi msuza. Vatete, ina ndichitouya kumba kwenyu kuti ndizokuzivisai kuti zvokwadi hazvanzenyu bamusodzuko. Hana kuvata kumba. Wakangobuda chiti nchamboenda kundodzora mombe. Hana kuzombodzoka kubva ipapo. Saka imwe munoreva kuti imwe mukavata hope dzikawirira kumakasvika pano muvete mumba hazvanzi yangu isipo. Kuini naiti watanga zvake zviya zveini vatete? Zvipi maiguru? Zvokuti akaenda kundari mazuva matatu wiri-wiri asina kana kudzoka. Zvino kwa mambo makanotaura. Nondagondotaura kwa mambo ndisina kushuma kwa murimi here varidzowo munhu. Ndandatoti ndiuye kwa murimi modiudza kuti todii nhai vatete. Zvava kuitika izvazvi. Saka todii izvezvi? Tochiinda hedu zvekwa mambo plus raini rose totoriudza. Aizvo todati raini rose zvingaziva. Uye totongoenda kwa mambo kwa vazimuto. Tatichadii nhai vatete. Saka chiani ngatichimanyai muroora. Zvokwadi kuti nanyawo sisi. Zvava kuitika izvazvi chanzvisi. Zvokwadi.
Musozi. Mkwa? Tell me something. You always were from Basiri to Uwe Mungu Mtawu Mashuwa. Mkoma, nyayangu ya kawuma. Panaka bakumusha wako kuzimutu. Dakati kubanti chitiza. Amai vangu, baba vangu na acheti vangu. Kurangana shakundroza kunerenge jara. Kunonzi kunaka mbunu mebu. Iro nandere politics, politics, sakarne marisi nga iti. Mba kwa hidu tine namu. Namu ye kuti... Ino chikisa mpo. Ino chika bako kuti wako rozi. Ndosha wakafu wa chikudando shunga peza namu yao. Indika unatu, Lika inti tise ni. Saka wakafu wa mba wa tise. Ndaka wakafu wa mba nda tise. Asimuno mashingo. Maka nitora shaka wanda mkumu. Makani tuwela shaka wandi, takaruza shaka wandi, nekutoko kuya mnu mashingu. Ndoto rekreta, denda kakarashwa, mtu kumusha kwa simutu. Kuinga? Kuoma. Ya, kwa wakuti mashingu. Shaka oma. Ya? Ya, yaisha ndi mtu anesha ya ambasi. Nizoga mshu. Kana kutinya yetu mpili mpasha. Kana nini tuwe mpala. Nakata niku. Mungu shu ilo sirikuwa ima suwa. Maraja tisana kisa. Chapu kwa uwe mpili. Saka usani mwishu kikana mpili mpala. Nuhu ane. Nizo. Kwa hindi mko masi. Queen, beberango rugupi. Beberango, beberango kita se. Unga pamwa na $20. One visa mandala. Why is ama kuita say? Queen. Ndikusaka baby. Baby rakatoenda nakato mudzinga. Atoenda kumusha. Ndomudi muna anopuwa ma $20. Anouya asina kupuwa mari dzimangwa ndomudi. Anochengetwa na rent pana paenda badara chikafu chinoda kuti kwano kuona. Sha, ndomandira ayokutanga ndakabvara rent. Ndoda kutomurora musikana ye. Wakatozviruza shamwari. Ya ndakushedza pano nhasi. So kutenda mune zvakanditira kunditsvagira basa kwakaita nhasi ndatozotambira mari saka ndachida kumbotimbotendera nenewo mumasvingo munomu tindiratidza kuti zvakamira senibotorawo hembi wanoitu saka uri sei hano aiwa ndiri raiti rangu ehe upenyu hwangu hako pawakandiona paipayani nezvinhu zvatakaita paekurara neni kwawakaita hazisiro basa rangu asi ndaingoshaya zvekuita ndikangoti regai nikuchiita hangu wanorutu zviya zvazvekungoitawo asi zvasingafadzi mwoyo wangu ndakangosviita ndakaona kuti wangori pamawana ndaitiwa pamawana akaoma but ndokutenda chaizvo zvakanyanya sandamboti ufambi ninako uchimboradza masvingo yachona kuti yakamira sewo ndinongewo matenisi angu nezvimwewo unoda kunonga matenisi ndiwo uchapfeka matenisi ande ndinokuratidza fashion yepa town anditi plus haundiregererowo nezvatakaita paipa mwari ndiye akangoita kuti tisangane mwari ndiye akatisanganisa handina kuzviita kuti ndakangwara but undiregerere usha anditi anyway let me thank you once again nako dear unoso wakandipetsera upenyu hwangu so chinhu changosara ka kuti ndiende kuchikoro ndochinhu chandakakoshesa muupenyu hwangu hako from haisi nyaya baby this one wacho patown don't worry don't mention and it this one wacho patown tochengeta vanhu ukatotamba nemi uchaona kuti upenyu hwako hunochinja ramba uchitamba nemi ungava wakakurira muna Uneshungu tsekubirawo zambuko Ungava uchitsungaira musango
shungu ze kukwirao irogumo tariyo inopinda chando mumoyo makazara shungu izo shungu zinokupa shungu zinokupa shungu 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 zinokupa misozi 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 kuda kubuda munambo misozi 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 kuda kubuda munambo variko wakavata kumakuwa uko vaitoda ukunge varipo chiri chido asi iwe uchiri mupenyu aisi nando utoshinga kushanda nesimba senaro singava zvichirema mumwoyo ukuda kufunga wobva wachema wachema misozi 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 kuda kubuda munambo misozi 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 kuda kubuda munambo agwana korori sina chi ainda kuhashara rigandino siya back then ndo nokuchekira chikafu ora indo kumira ipano iripo mira ndo sanga ndaimba kari kampo ndara mai nokunya wali chero murima simbaro kutenda rino kupacha kanaka singava zvichirema mumoyo washaya bende ketere kusembe sembera pochema misozi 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 kuda kubuda munambo misozi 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 kuda kubuda munambo misozi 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 kuda kubuda munambo kunetsa chinoda chi masagake baba wako kanga oda kuzorodza mai vako kwakunaka ndozvanga zvoda kuitika chete amai vangu chedza dai wadzokera kokumusha chedza ndo zviri kuitika kumusha tega kuchema ndo zviri kuti musati musati musati